Excellency, our President, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my great honor to be here today to witness with you the official commissioning of 17 new schools built through your government with the support of the OPEC Funding for International Development, OFID. On behalf of the Ministry of Primary and Secondary Education, I want to express our deep gratitude for this impactful leadership that you, Your Excellency, is providing through the ease of doing business and the re-engagement policy. It is through such policies that we are gathered here today to witness the fruits of your noble leadership. Education is the foundation upon which we build the future of our nation. As Nelson Mandela remarks that, open quotation marks, education is the most powerful weapon that can transform this world, unquote. These schools represent a critical investment in our children and in the long-term development of our communities. What we are witnessing today, Your Excellency, aligns well with your vision, which aims to transform Zimbabwe into an upper middle income economy by 2030. By investing in education infrastructure, the government is laying the foundation for a skilled workforce, innovation, and entrepreneurship of all of which are critical for achieving sustainable economic growth and development. Your Excellency, these 17 schools are symbols of your commitment to equity in education, to ensuring every child, regardless of their background, has access to the tools and support they need to succeed. This also supports your mantra of leaving no one and no place behind. These schools are located in remote rural areas where access to education infrastructure has traditionally been limited. These new facilities will bring learning opportunities to communities that previously had insufficient schooling options. Through your leadership, Your Excellency, the nation has realized a dramatic improvement to the quality and provision of education since your inception to power. The achievements, such as the high literacy levels, were realized through stakeholder collaborative efforts. It is through your guidance, Your Excellency, that development is made possible through public-private partnerships, as they play a crucial role in achieving Vision 2030 by leveraging the resources, expertise, and innovation of both the public and private sectors to drive sustainable development. Through such triple P's, such as these, the government can tap into private sector investment and efficiency in bringing about funding and implementing projects that contribute to economic growth and infrastructure development. This collaborative approach does not only accelerate the achievement of development goals outlined in Vision 2030, but also enhances transparency, effectiveness, and sustainability in the implementation of key initiatives across various sectors. Allow me, Your Excellency, to appreciate the great work that was done by OFID partners to construct 17 schools supporting the government, complementing government efforts. In the role of government approach, allow me to appreciate the Ministry of ICT, Postal and Courier Services, and its parastatals such as Portras, Dandemtande, and Tewan for their support towards the school ICT infrastructure. To sustain our poor position in the region, the ministry developed a homegrown heritage-based curriculum that addresses our philosophy of UNU, Ubuntu. The ministry has also set out fundamental changes in the curriculum that require improved access and provision of quality education. Your Excellency, the heritage-based curriculum we crafted as a nation
demands the provision of infrastructure to facilitate acquisition of lifelong competencies for socio-economic transformation, hence our gathering today. Your acceptance officiated at this ceremony, Your Excellency, is confirmation of the vision and love that we have for the children of this great nation. The young learners have this unique opportunity to interact and listen to your words of wisdom and receive guidance from a leader who has dedicated his entire life for the betterment of young people, especially through education. Your own life, Your Excellency, is an example and inspiration to all of us, and has great lessons that should steer and motivate us to continue to strive for the best that is possible. Your Excellency, the Ministry of Primary and Secondary Education appreciates your support in realizing this achievement in the construction of 17 schools that you are going to commission today. However, I have a humble submission that schools also require solarization and safe water supply in the form of boreholes. Hence our request that every borehole for a village concept also cascade to every borehole for every school. Your Excellency, as a ministry, we will forever cherish your esteemed guidance for improved service delivery and infrastructure development. You have demonstrated your commitment towards reinvigorating investment opportunities through collaboration of different stakeholders in as many projects in the country. It is under your astute leadership that Zimbabwe has over the years built a reputation for leadership in literacy rankings across Zimbabwe, Africa, and beyond. Our education system continues to produce leading minds in all spheres of commerce, industry, science, agriculture, and social services. This success is attributed to your realization that education forms the bedrock of our highly educated and dynamic Zimbabweans who are renowned the world over for their diligence and academic excellency. In conclusion, may these schools be a beacon of hope, a wellspring of possibility. To the teachers and administrators, your passion and dedication will be the true foundation upon which these schools stand. We look to you to nurture the next generation of leaders, innovators, and policymakers. To our learners, you are the true heroes. Your thirst for knowledge, your boundless energy, and your dreams for the future are what truly makes this war event all worthwhile. To all our invited guests, let us recommit ourselves to the noble cause of education. Let us work together to ensure that no child is left behind, knowing that opportunity knows no bounds, and that the light of learning shines brightly in every corner of our nation. These 17 schools are evidence of what we can achieve when we come together in service of our children. I thank you, Tatenda Twalumba. Zikom kwambili, siyabonga. Tino tenda. Learners, teachers, parents, and guardians, members of the media, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon to you all. I am honored and privileged to be part of this prestigious event marking the official commissioning of 17 schools constructed by government in partnership with OPEC and their funding arm, OFID, for internal development. My task is to introduce our guest of honor, the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. This momentous occasion
comes at a time when the Second Republic continues to achieve milestones in infrastructural development. Education is one of the key pillars in the attainment of broad-based empowerment of our people. It is gratifying that our guest of honor has accelerated the engagement and re-engagement agenda with international cooperating partners to assist in infrastructural development projects. These include the 17 schools whose commissioning we are witnessing today. Under the administration of His Excellency, the President, the government has prioritized the provision of education to the citizenry of this nation through several policy pronouncements. In an ongoing effort to leave no one and no place behind, the President has championed the review of the education system by introducing the heritage-based curriculum. The curriculum emphasizes equipping pupils with requisite skills, knowledge, values, attitudes, and attributes as the future human capital resource of Zimbabwe. Distinguished guests, as we are all aware, government under the direction of His Excellency the President facilitated public partnerships to play a crucial role in the construction, rehabilitation, and the expansion of schools. This will no doubt go a long way in addressing the infrastructure deficit, particularly in public schools. Our guest of honor is an astute leader whose policy initiatives have transformed our education system. Today's event is testimony to the continued improvement in the education sector and a major catalyst for the attainment of an empowered and prosperous upper middle income society by 2030. At this juncture, ladies and gentlemen, allow me to invite the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, to address us and the nation at large. Your Excellency, sir. Thank you very much. Director of Ceremonies,
Vaviri vari kuzvinzwa. The first lady, my auxiliary Mnangagwa, auxiliary Mnangagwa in absentia. The vice president, honorable general retired Dr. CGDN Chiwenga. Tinawo pano. Moda kuvona. Handidi. Chupa. Ndi badarei. Ndidetain. Ah, okay. Zvanzi na chairman nemashoyo ndiisa chazo ndipa $100. Yes. All right. Vachiwenga uya ndikura dzei kuvanhu. Bravo! Baba bona. Ndo General Chiwenga. Vice President of Zimbabwe, mazvinzwa. Okay, test slogan. Bamberi ZANU-PF. Na President Dr. Emmerson Ndabudzo Mnangagwa. Nekubatana. Nekubatana, nekwarara musangano, pasine mhandu. Thank you very much. Vice President Keno, retired KCD Mohadi, atinavo pano. National Chairman, Chairman wedu musangano we ZANU-PF. Vari Minister of Defense, Comrade Opam, Chamuzipange Mchinguri Kashira, atina opano. Tina President ve Senate, andimo zati kune Senate, kuna uti Parliament, ndio ene sisi, ndio baduku. Kozi Parliament, kuna uti National Assembly, or Lower House, ndiye isu, kozoti Senate yava kuru. Manje kuva kuri koko mkuru wacho yava kuru, aripano. Ndandisi nga ziku ndiwa mamwe kila kamzimai. Hei, wea ipano wa mamwe. Vanonzi Senator, standard is one. Senator. Oh, Vanonzi Madam President. Iwe. Wafarani ni any president, Vanonzi Madam President, the Senate. Mugazo, my president, my irimuni kaiwa. Vandi president ve Senate, mai chinomona vanobva kuno zvakare. Ipai slogan. Yes. Mazviita pamusoro, Your Excellency. Pamberi mberi neZANU-PF. Pamberi na president wedu Dr. E.D. Mnangagwa. Mashona ledi itiwoye. Pamberi nekusimudzira madzimai. Young women for ED. Rambai muchikura. Mazviita. Wongatenda. Tine members of Politburo. Ne Central Committee vari pano. Asi ndingangoti tina vakuru vedu ku Council of Elders ndo vanengati vataure kana vaite slogan. Vasekera mai tine Council of Elders iri pamusoro pedu. Asi chairman wayo ndi vasekera mai anoti vagara kupi. Vari pano.
We are with the slogan. Pamberi Zanupiev, Pamberi President Comrade Dr. E.D. Mnangagwa, Pamberi Kubatana, Pamberi Kubatana, Pamberi Satenda, come to Sakramai. A chairman, Radio Sangana, Apo Pan. My Chunguri Kashim. To remember the political Zipan, Zagato one day, Waremikeza. Tina Chairman of Sangano, Kuno Kumash. East, Mwaziwa. Yes. Ndiani. Dwagarwe. Yeah. Ndawona ta wafambi wachita meeting. Kwango daivira mashonu. Soro wako. Wawite slogan. Vamnangagwa oye. Vanenge wachipo. 2030. Pass me mandu. Okay. Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Mashonan and East Province, Honorable Mzarengwi, Wambo Sumuka, Minister of Primary and Secondary Education, Honorable Moyo, the Deputy Baro, Honorable Gata. We are here. Do not my ministers the slogan. Kunawa and Nagangwa pointer. And this is the Managuna slogan here. Do not want to test. Yes. Well done. Moyo, we had a slogan. Baba Mnangagwa oye! Bamberi mberi ne ZANU-PF! Vanenge varipo baba Mnangagwa! 2030! Pasi ne nubu! Apasa! Deputy! Vanenge honorable Gata! Chimbakera Mudenga! Chimbakera Mudenga! Pamberimena Comrade E.D. Mnangagwa! Pamberimena Kudzidza! 2030 woye! 2030 woye! Vamnangagwa vanenge vachitonga! 2030! Pasi nemutinya sando! We must work in the winter. The honorable ministers who are present here and nobody makes a much mambedu. Nobody makes a as my honorable ministers are Pano, Zako Zerat Mone, Kosumka, and we have. And ministers, deputy ministers, we have Aripano. To that one, my minister, no Garachia Kuban, and Oskama, don't know him, see the parent as Rogan. Yeah, crap, I'm sorry, I'm just one is group. The Murumuru. No, I'm not one slogan. Pambi, pass, I need to get one. Thank you.
2030. Pass the mandu. Mnangagwa oye. Icho. Kubiko. 2030. Ndinonzi Honorable Dr. Jennifer Nomswere, Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Pamiri Nezanube, Pasile Mandu. Baba Mnangagwa wanenga wachipo wachitonga. Pasile Mandu. Tore Raimo inoba ugokwe. Pamberi Zambief, Pamberi Batana, Pamberi Comrade Hiti Mnangagwa, Pasile Mandu. Anxious Jongwe Masuka, Minister of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Thank you, Excellency. Chibakera Mnanga! Mnangagwa! Pamberi Mberi na Zana PF! Mnangagwa oye! Chikoma West oye! 2030! Vanangavachimotonga! Vachisimudzira vachidiki! Vachisimudzira chikomba! Pasi pasi nezvinubu! Uyu manyaya yekumufarira ndichamubvisa. Mnangagwa oye! Mnangagwa oye! Chikomba oye! 2030! Vanenge vachitonga! Pasile Mhandu! Manja, manja, manja! Felix Tapiwa Mbona, Chikomba East Constituents, Minister of Transport. Thank you. Pamberi nezanu PF! Pamberi nezanu PF! Pamberi nekubatana! 2030! Mnangagwa vachitonga! Pasile Mhandu! Honorable Simelisizwe Sibanda, Deputy Minister of Higher and Tertiary Education, Innovation, Science and Technology Development. Natenda. Masungo ya pindira. Zanu PF oye. Pamberi mberi na President Emmerson Ndambudzo Mnangagwa. Mashisti oye. 2030. Vanenge vachingotonga. Pasine Mhandu. Honorable Icha Dzamira, Minister of State, Masvingo Province. Masvingo yangu mai. Chitova. Pamberi mberi na Zanu PF. Pamberi mberi na Comrade Hiti Mnangagwa. 2030. Vanenge vachingotonga. Pasi nevasingadi zvakanaka.
Zitarangu ndinonzi Honorable Angelini Gata. Ndinobva kumtema msika vanhu. Deputy Minister of Primary and Secondary Education. Venyu vamakatipa kuti vashandire hurumende vari maminister. Pano, I would like to recognize Chief Secretary, the President and Cabinet, Dr. Shoya, Chairman of the Public Service Commission, Dr. Ongwe Arapo, senior government officials who are here, representative of OPEC Fund for International Development, our young learners, boys and girls who are here, comrades and friends. It is my singular honor and privilege to officiate at this ceremony, which marks the commissioning of the schools funded by the Organization of Petroleum Exporting Countries and Government. These include this Makumi Maviri Government Primary School here in Chikomba District, Mashonan East Province, and many others across the country. It is worth noting that this event is occurring a few days after our continent commemorated Africa Day under the theme Educate an African Fit for the 21st Century, Building Resilient Education Systems for Increased Access to Inclusive, Lifelong, Quality and Relevant Learning in Africa. This dovetails with my government's ongoing policy aimed at consolidating our education system, encouraged by our country's rich heritage-based knowledge systems and driven by science, technology, and innovation. Ndozvo novaka nyika rudzidzo rokuwana maoko awane basa rokuita. Science, technology, and innovation. These projects therefore dovetail with my administration's thrust to develop modernize and transform the quality of education, particularly in rural areas, towards the realization of sustainable development goal 4 on equality education. Hamene kuti makwanisa kutenderera mukavona zvandaratidzwa pano. Kamusina kutenderera nokuti vanenge vavona kuti makawanda. Vatenderedzai on your behalf. Zvandavona pano hazvisati zvambovonekwa. Vana vachange vachidzidza pano vanenge vachizipigwa nedzidzo. Nokuti dzidziso iri pano ndepamberi ina makombiyuta nezvimwe zvandisingazivi mazita azvo ndakadzidza kare. Asi ndongofunga kuti zvinhu zvakanaka zviri kutiwa vana vedu. Ndozvatinoda kuti vana vachienda kuchikoro vabve vafanana nevana vanenge vachidzidza kuAmerica kana kuJapan kana kuGermany kana kuRussia kana kuBritain kwesere, asi vachidzidza muchikomba. Ndo fundo iri pano. Chikoro chiri pano chakashongedzwa zvakakwana kuti mwana anofunda pano ha muso. The fraternal relations that exist between our country, Zimbabwe,
and the Organization of Petroleum Exporting Countries saw the release of $22 million loan facility. Under the first phase of this strategic facility, my government has prioritized the construction of primary and secondary schools in Mashonaland East, Manicaland, Mashonaland West, Maswingo, Mashonaland Central, Matabeleland North, Matabeleland South, and Midlands provinces. My province 8R. My province Atisinakwisa Pamaviri Chet Harare province ne Bulawayo province. Nukutinamad province 10. Saka I 8 ese tiriku wapa mukana kutanga kubaka skoro sakanaka kudai. The construction of Makumi Maviri Primary School through the support of the Organization of the Petroleum Exporting Countries Fund for International Development, together with 16 other model schools, except this one is the 17th, will undoubtedly contribute to our quest for quality, equitable, and inclusive education. Additionally, support under the facility will include the provision of teaching and learning materials as well as equipment, among other resources that have been availed to this program. We welcome aspects under the program that include tailor-made education programs catering for the participation of young people and provision for lifelong learning, which will help the students when they leave school. It is commendable that the infrastructure, facilities, and materials that we have seen here at Makumi Maviri School also obtain across the other primary schools constructed under this initiative. So that I want to panel of essays. Zviri kunamamwewa primary schools. Munyika muno tangosarudza kuti tivarure tiri pano musafunga kuti pano ndopanaka chete aiwa kuma province kwese munyika medu ma primary schools apiwa zvivaka zvakaita sepano nezviri mukati kushongedzwa kuri pano kwashongedzwa zvimwe zvikoro. So it is commendable that the infrastructure, the facilities and the materials that we have seen here at Makumi Maviri School, primary school, also obtain across the other primary schools constructed under this initiative. Each of the primary schools will have the capacity to accommodate 600 vanarich koro pa primary school iyor. Yakashongezo sezvino zviri pano. The 6 secondary schools consist of kunama secondary schools 6 we consist of state of the art administration blocks, 8 classrooms, science and computer laboratories, as well as accompanying staff accommodation, among other sanitation and hygiene facilities. Tinotaura zvino kuti tiri kubatsirwa neshamwari dzedu kuvaka zvikoro zvakanaka kudai. Vari kubatsira hurumende yenyu kuvaka zvikoro zvakanaka kudai, saka tinovatenda. As a result of these and other ongoing projects, the proportion of out-of-school children must be zero. The ZANU-PF government is committed to putting in place the requisite ecosystem to ensure that children do not walk long distances to attend school, as well as the reduction of absenteeism and the school dropouts. Hakuna mwana anofanira kugara kumba asingaende kuchikoro.
kana kusina chikoro munzira. Sorry, shoni yangu inenge yanyogwa nasinga izivi. Tirikutisa hakuna mwana anofanikwa kugara kumba asingaende kuchikoro nokuti kure kana kusira chikoro munzira kwete mwana nomwana ngasungirwe kupedza chikoro kubva pachinotanga kusvika kwachinoguma asi kuguma nanzi kuchoguma here but unosvikawo kumberi nacho. Education remains one of the central pillars of my government's endeavors to improve the quality of life of our citizens and ultimately the socio-economic transformation of our country. We are therefore scaling up investment in the education sector to ensure the country's education product is competitive and relevant to the needs of our economy and emerging global realities. Tiri kusumudzira zvikoro zvedu kumaruwa kose kwazviri kuti vana vachabuda muzvikoro izvi vainzane nevamwe vanavo vari muzvikoro zvimwe pasi rino rose. Hatisungiri kuti vana vedu vanenge vapedza zvikoro muno kana voenda kune dzimwe nyika votarisirwa pasi vanosungirwa kungovashasha kwese kwese kwavanoenda. In this regard, the heritage-based education curriculum now promotes the teaching of science, technology, engineering, arts, and mathematics disciplines. This has shifted the paradigm in the education sector by nurturing entrepreneurs, innovators, and inventors who must produce goods and services. Atidi under the Second Republic, kuti mwana kana aenda kuchikoro ongozikamwa nokuti anogona kuti amemorize Shakespeare. Hapana chinobikwa nokuziva Shakespeare. Hapana service kana product inobva na Shakespeare. Mwana wechikoro achinzi afunda ngaavonekwe nezvaanoita zvinosumudzira paagere nenzvimbo yaagere ndokuti munhu afunda. Ukavona mwana wenyu ari bricklayer achikwana kuvaka klinika, umwe ari carpenter achipfurira, wamungada ndoupi anouya achimemoraiza Shakespeare navava vanovaka. Haleluya. WaShakespeare apedza kumemoraiza Shakespeare anoda kudya. Muvaki ari kuita basa. Yes. Muvezi ari kuita basa. Murimi ari kuita basa. Saka tinoda kuti chaunoita chive a product kana a service kunyika yekwako. Zvibvunze kuti chandinoita chini upenyu hwangu. Kana uri unorima unosumudza kuti aya ndinorima, zvandinorima ndiri ndoga, vana vanorya, baba vanorya, vanasekuru vafambi vanofura nepapo vanorya venzi. Saka you are productive in the chain of development of our country. Kana uchikova gere robuda ronyura uri pamushana,
January to December, Shumwa Pamushana Pasnewe. Toda kuti wana cha unoita mupenyu wako. Ugoye muka kuti gorane nga wazoinda kuzi uyuwainda aisimboita chakati ne chakati mupenyu wake. Kwete kuti wanu ashaka na chokuta unu. Pamsoro pako. So, we must nurture our education system, which empower our young people with requisite knowledge and skills, so that we are able to feed ourselves. We are able to modernize, to industrialize our motherland, Zimbabwe. We can develop our country and emerge other developing countries. In this light, yesterday I attended the meetings of the African Development Fund or the African Development Bank. I attended Zuro ku Nairobi, ku ADB. ADB is African Development Bank, the Africa. Indo-Bank-Red-Rock-Africa. Indo-Bank-Red-Rock-Africa. So we were discussing human capital development, which is critical to enable member states to develop. In the development of our countries, this Bank of Africa, to which Zimbabwe is a member, has to support us in our development agenda. Hence, heads of state of Africa, we were assembled yesterday in Nairobi. Tichitaura kuti mare inounganidza se Africa inotibatsira sei, inosungura kutibatsira sei senyika dzeAfrica. So, the ongoing implementation of the heritage-based curriculum must be seen in this broader context. Further, the strengthening of programs for teacher training and capacity development, professional standards and infrastructure development must have this bigger picture in mind. I challenge those tasked with overseeing our education sector outcomes under the Center for Educational Research, Innovation and Development to work speedily to realize concrete results across the country. I also exhort the Minister of Primary and Secondary Education and other stakeholders to enhance coordinated implementation of programs that ensure an innovative culture and a science and technology ecosystem that is entrenched right at the primary and the secondary education levels. Minister wangu na deputy wake ndozo atakavaita kuti vaite izvi vafundise vana science and technology and the skills for the development of our motherland. No one but ourselves have the burden to develop, to modernize our country. Yeah. So, these two ministers, the minister and the deputy, have a duty at the primary, secondary level to impact education to our children so they realize as they grow up that they have a burden to provide a service or give a product to society. The education that does not provide to the learner or give the learner a skill or a service is not profitable to the development of our motherland. So, our minister, Wamabona Pana Minister Moyo, has done primary duty
to make sure that our primary and secondary education provides and gives the insight to our children that they have a responsibility to take over from us, to develop further than we ourselves and my brother here, Chiwenga, have done so far for Zimbabwe. We look forward to these children who are in school, in the primary, secondary, and university education, to take this country further, make it better and better. Leave when they die, they must leave this country better than they found it, as we have done ourselves. We shall go satisfied that we have made roads. My chips, I got on the Ramgogo, I take a Gazilla Second Republic. No, I'm not going to shoot you. But I'm not going to shoot you. That is development. And our rural modernization and industrialization agenda, my government will continue to facilitate the increased spread of electricity and internet connectivity in our country rural schools. The Rural Electrification Agency, Tele1 and Portras, among other service providers, are directed to prioritize spreading their footprints across all districts and provinces. They may not arrive here, but they are going to arrive. They have a burden, they have a task to make sure, doesn't matter where you are in Zimbabwe, you must have access to communication, to modern communication facilities. As agencies under my administration, you must bridge the connectivity. Up, I'm addressing Your Excellency, ndinotenda. Basa ramakatipa ndere kuti tiendese. Ramakandipa, Your Excellency, ndinotenda. Basa ramakandipa, Your Excellency, ndere kuti tiendese masaisai kuvanhu. Ndere kuti tite kuti kunzvimbo dzese, kuzvikoro kwese kuve kune makombiyuta, kunge kune iyo e-learning yamamuchataura, yekuti tikwanise kuva tichiita kuti masaisai aende kuvanhu, vana vadzidze zvechizvino zvino. Makati pabasa zvakare rekuti zvatinoda kukutenda Your Excellency kune kambani inonzi Starlink yamakabvumidza kuti ite kuti data ridzike vanhu vashandise mafoni tikwanise kutanga kutsvaira nemafoni edu tichivatiwana mafoni tete toregedza zvezvimbudzi ndobasa ramakati pa Your Excellency. Akandifurira kuti they approve zvanga chitaura izvi. Ka zvakanaka, very good ndida kaita. Ka zvakaipa ndiye. Comrades and friends, the education sector provides scope for investment which is estimated to more than 4 billion. I therefore invite investors to take advantage of the investment prospects that the education sector has to offer.
opportunities have been, have arisen for public-private partnerships and joint ventures in the development of the education sector while creating long-term returns for various stakeholders. I expect stakeholders in infrastructure development within the education sector to particularly focus on more classroom blocks, laboratories, technical and vocational workshops, ICT infrastructure, as well as power, water and sanitation facilities. In addition, the construction of sporting facilities, which house diverse sporting codes beyond the traditional football and netball, must be catered for. Patakakura isu pachikoro pango wane bora rava komane netball yasikana iko zvino zvawanda zvinofanira kuitwa pachikoro zvofundwa nevana zvinoina handizvizivi saka ndopadarika imwe mofanira kuzviziva nekuti zoro racho imwe munokwanisa kuva nezoro rinodini zvinoziva handiti asi ndoziva kutonga handiti very good. Over and above these aspects, there is need to take concrete steps to increase the development of teaching and the learning infrastructure for early childhood development. Our young children must also have access to education material that is reflective of our unique Zimbabwean and African identity. Chikoro chine vana vechidikumu vane makombiuta ananga ndisingahwisisi vakabaya baya so vamwe vanare kune chimwe klasi tobva tavavona votaura nesu tiri kune chimwe klasi ndikati imwe zvakamboita kare ndanchiudza vachiwenga kare mambo Lubengura King Lubengura paakanzwana Queen Victoria Queen Victoria akadana kwanzi mambo Rubengura harite ushamwari asi kuti husimbe tumira varume vako vatatu vazoona kuno kwandinotonga na Queen Victoria nokuti vangu mamissionary avona kwako tutumiravo vako vazoona kuno saka vaenda varume vaya vanga vari vatatu ndokunoona ikoko ndokupiwa grass ndokuona kutera grass wozoona kumeso pavakadzoka vasina kunyatsa kutsanangura zvakamira sei ndokupa mambo Rubengura grass ndokubva zvakati mutakatilo munani nimutakati anonditora kusam grass ndokubva afa murume so hatidi vanhu pakati penyu vanozita vasingazivisa mudharaunda we must promote education science and technology So, I call upon content producers and the publishing houses to ensure that local languages as well as Braille are incorporated in the production of captivating reading and visual materials that connect our young learners with both the local and the global communities. They must always be bold and they're taught from the Zimbabwean and African narrative. This is important as a tool to entrench our national development philosophy. Our national philosophy ndiyo kuti nyika igotongwa igonamatirwa ilizwe liakiwa livuswe Nabani Kazivalo, Nikulakale, Nabani Kazivalo, Trash in the delegation. The one out of Kuna, which is the importance of smarter approaches, transformation of the education sector, and the realization of our national development
aspirations cannot be overemphasized. As such, my government will continue to avail more resources for the construction of modern and quality primary secondary schools. This model infrastructure, implemented under the OFID facility, as we have seen here at Makumi Mavi Primary School, will be replicated across districts and provinces. Such investments will see us increasing the number of schools throughout the country, including addressing the need for schools in new urban settlements, such as South Lee Park, Caledonia, Victoria Range, and Cowdrey Park in Bulawayo, among others. Meanwhile, I challenge local authorities, churches, and other stakeholders, including our citizens in the diaspora, to invest in the education sector through innovative financing models. Let us together make learning more accessible and an inclusive experience for our children, including those with disabilities. In the fast evolving global environment, our education sector must be responsive and always facilitate science and technology-based skills development for our learners from a very early and young age. Our country's children, no matter where they live, must be thoroughly equipped with the skills and competencies to face tomorrow. Tomorrow and the future with greater confidence in the broad abilities. Our children must be able to stand shoulder to shoulder with others from anywhere in the world. I appeal to our traditional leaders, Mazimambeni, school authorities and communities as a whole, to continue fostering a culture of good stewardship over our national public infrastructures. Let us guard against the theft and vandalism of our schools and other public infrastructure. Tichengetedze zvivakwa zvedu kumatunhu atiri. Kuba hakubvumidzwi. Kuputsa hakubvumidzwi. Tongoda kuvaka kana ukarota. Uchiputsa kana chikongwani chinoti left. Muka utenge semagumbeze iwayo. Utenge matsva. Nokuti mweyo ende warigion. Tinongoda kuti asi kuvaka nokuvaka nokuvaka. Nokuchengetedza zvivakwa munyika medu. Equally, let us all continue to fight drugs and substance abuse right from family level as well as within our schools and communities. Ndabona hanzi babani baba vara zip na mai mai vanhu mai John Bea John aba vai okay mai baba vara zip baba vara zip na mbuya na mbuya John na chairman ndiye oh okay manzi wakurayira kwavanga vachita. Mabata, zvavadzidzisa. Mabataka. Yeah. Eh. Vanenge vachiita sokutamba, asi vachitokufudhisai vachidzidzisai. Eh. Tinovada dzidziso yavanoita mukuseka muyamu, tichifara asi vanenge vachitorayira, vachitopa dzidziso kumuri. So, tinoti pasi ne guga anisi guga hangu chini. Asi pasinayo ino mwanzo ino mwanzo ino mwanzo ino pasinayo. Na ndi zivi pati pasinayo. Oh ya. Yeah. Kwa nisi pasinayo mtoriro zvakare.
Pasine domo, chizu domo. Matombo ya nika. Oh, okay. Kwa hindi, bad drug. Ndafunga remote pasina matombo ya kata. Say. Pasine dombo. Dimno reziba. Ah, umuata atawo. Pasine dombo. But you won't reziba yewe. Wagona abuda pachin. Pasine dombo. Pasine mtoriro. Pasine guka. Dimno reziba. Pasine zo. Once again, I want to assure the nation that no one will die of food insecurity. Government has made the required arrangements to guarantee that we have enough grain to feed all our people. Hakuna kuna matunu majinji mno munyika yedu hatina kukoa. Asito kuvimbisai kuno dakamirira wana gavana wangu gavana Mayokera Zerengu do gavana wokuno vanoziva kuti nzvimbo yakati nzvimbo yakati yaita nzara kana vaziva vanoziva zvokuita kuti nzvimbo iyoyo kuinde chikafu. Saka hatidi kunzwa kuti kune mhuri yafane nzara. Ndikangonzwa izvozvo bara musoro mani. Vazvinzwa pano. In conclusion, kupedzisira, I want to congratulate the Ministry of Primary and Secondary Education. Minister and Deputy Minister Vamo, Dinova Korokoteza, the Master of Arquita Kufundisa Science, Muskoroku Primary Schools, Swatisna Kuona Espanguva Takafunda, Kare Kare, Asi Daratu Zwaum, Utivanave Chidiki, Wana Zwazi, my computer, Wanugo Bayaban. Zvinoita kuti vana vedu vangwe nzara nevana chero kwamada kuti mufunge kwamunofunga kuti ikoko ndekwemberi isu tiri mberi. In conclusion, handidi kutenda chete the Minister and Deputy Minister of Education vanongobudirira nokuti imwi munovabatsira kuti vabudirire. Imwe munoshanda navo muchiva respecta, ivo vachikurespektai. Saka tinotenda mose kumatunhu amuri muchiyanana muchifambidzana naminista wangu nadeputy wake achiuya kwamuri kuti hurumende inoda zvakati, hurumende inoda zvakati, imwe muchiteerera muchiitavo. Nokuti kama musingateereri maingotora tsvimbo mworova musoro hadzoki anoenda zvachose. Saka hakuna kwambotadzi asairi kwambwa. Zvobvira kuti nemwivo moda kuziva kuti hurumende inoda chii pamusoro pevana kuenda kuzvikoro. Kuvakwa kwezvikoro zvinofundiswa muzvikoro zvinhu. Saka ndinofara nokushanda pamwe chete takadaro. Makorokoto kwamuri. Haleluya. Kupendera mashoko angu. Ndafara hama dzangu. Ndafara nokuona kuwanda kwa makaita. Imuwa kuno kuchikomba. Magona. Magone sesa. Matifadza. Isuatunga miriri venyu. Chichimona kuya kwa maita. Tazima kuchimino fara hurumende enyu. Tatenda, ndruku nzoo kwa yao tafara kuya kwa maita. Aiwa, sister fara kuya kwa maita.
Ah, kwai sikura tiri uchi ne mwe koko muri uchi. Uchi na uchi. Isitori, ah uchi wenyu mira wedu. Mawon, haleluya. Saka nezuro. Takange taenda ku Nairobi ku Kenya Afrika yose takange takasangana ikoko tichikurukura takabatana seAfrika kusumudzira Afrika yedu tichiudzana kuti tinosungira kutsigirana sei kune zvatinenge tichiita kune homwe Afrika Africa Development Bank ndiyanga yakatiunganidza ikoko ndiyo bank reAfrica yose nesuwo tiri memba yebank iroro Africa Development Bank tiri memba saka vaitiratidza zvavanenge vachiita mari dzavanadzo sebank nyika nenyika kuti yakabatsirwa sei nekutikurudzira kuti kana chida nyika ida kuwana mari kubank redu renyika reAfrica inofanira kufambisa sei inokumbira sei saka taitofunda wepapo kuti wanenzira dzokutoda zvakati tinokumbira nenzira yakati saka Afrika yose vava president vazhinji vanga variko vamanga vakamirirwavo nevamwe vanenge vatuma tichibudziwa neAfrica Development Bank kuti bank reAfrica rine mari uye rinokwanisa kupa zvikwereti kunyika kuti nyika ivanduse kubudirira mberi ingava iri dzidzo education ingava iri infrastructure development maroads railway lines maairlines zvose zvakadaro education sector zvose zvaitagwa ikoko kuti seAfrica tinosungirwa kubatsirana sei kuti nyika yeAfrica isumuke nokuti nyika yeAfrica zvayakadai takasiyana kubudirira dzimwe nyika dziri mberi dzimwe dziri pakati dzimwe dziri shure saka Africa inenge ichida kuti tese tiwane mukana wekubatsirwa nehomwe fund iri kuAfrica Development Bank redu saka zvinei kuti mabudirira muri pakati kana muri veshure munopawo mugove wenyu nezoro renyu saka ndokwatakange tiri nezuro ikoko saka takadzoka madeko ndafara kuno chairman womusangano kuno comrade Garo ndinofara kuti maunganidza vanhu ava ndokunga mabatsirwa avo nagavhana wangu ndichishanda pamwe chete ndinotenda muwando wamakaitawo hwatifadza isu kumusoro kwatabva tafara taziva kuti kuno musangano muso muri muso wezanupf tinokutendai nokuya kwamaita tinokutendai nhasi namangwana tinokutendai tiraibe takabatana hongo gore rinenge renzara asi tinobudza mai nzerengu kuti aiwa hakuna mhuri nefana kufa nenzara nokuti dura rehurumende ririko kana mhuri ikangofa nenzara mai nzerengu asina kureva bara musoro mavo vainda asi kana vachitaura vanowana zvinovuya mhuri dzose zvinini zvichirarama handiti nokuti mvura haina kunaya pasi pose nda kuti handizivi kuti vari kuno mama vaziva here vose da kuti vari vose muvaziva vari kuno hapana asara vandisina rufiro rwako muzikamwe navanhu taura mokanganisa muzikamwe kukanganisa makamaka Ima uye, uye,
Kuti zvimwe zvipi? Zvakagara sezvakamandewa. Mubate mazita avo. Mango fona ndika wakuta kukangani sai fire. Aine mshako waki. Maziwa. Uyu. Ndewa masai sai. Information what? Publicity. Ndewa anoreba nema shibasila urumende. Propaganda. Zanubie voye. Mnangagwa voye. 2030 Icho Kupiko Pasine Mandu Dr. Jennifer Muswere, Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Pamberine Zanu PF, Pamberine Okubatana, Pamberine President E.D. Mnangagwa. Pamberi nevana vechikoro nekudzidza kwakanaka pasine mhandu. Ndinonzi Dr. Martin Rushwaya, Chief Secretary to the President and Cabinet. Pamberi nezano BF na Comrade E.D. Mnangagwa 2030 Pazi pazi ne mandu zenyika ino. Ini zita langu niletwa honorable obvious Murambiwa, Maga Maga, MP for Zaka North constituents, ku parliament, the chairperson we parliamentary portfolio committee on primary and secondary education. Maita basi. Maga Maga. Uyu ndiye mufundisi wedu anotinamatira kuhurumende. Zvino kutaita slogan zvokunza denga here? Gashinge. Aite. Aita baba. Kamzaya. Pambiri la Zanu PF. Amen. Pambiri lo E.D. Mnangagwa. Amen. Pans la mavila. Ndinonzi Reverend Paul Bayete Damasane, Deputy Chief Secretary to the President and Cabinet. Muzaya! Namitineza, Deputy Secretary, Muyosi Kulekelayo, Angazi Kumbuziza, Kambe, Kutuwa Yesu, Muyosi Chela Utsikambe Yesu, Angazi. Chipakera mudenga. Pamberi meri na Zanu PF. Nababa Mnangagwa. 2030. Vananga chikotonga. Chikomba wasti woye. Pasi pasi ne mandu. Dinotendi. Ini zitarangu. Ndinonzi Tatenda Mavetera Kandira, ndiri MP weChikomba West, na Minister we ICT, na Chairman we Young Women for ED, ndinotenda. Ma computer. Kochikomba alone. Nima projector acho. Ari kutasia kuno. Minister wa. Abudu. Antikusira ukumu.
Zvichapiwa kuzvikoro zvokuno muchikomba 5-5. 20 schools vachapiwa makombiuta kwavo. Chikomba West nechikomba East. Makombiuta zvenyauya ari pano. Kana vokupai vasati ndivo vaunza ndini. Ndianaunza. Ndini angazo dau kampeni achiti ndiyaunza aiwa. Ndini. Thank you.